Dambudziko raitika kwandiri nderekuti ndai munhu airoora madzimai achingoenda. Asi ndaishauza kuti zvaikonzereswa sei ndichiroora ndichienda. Uyu mukadzi mudzimai wandinayo ndewe chinhamba 3 ndewe chinhamba 4. Kusangana nedambudziko ari kungofa zvekuti pawiki paringofa mwana. Saka izvozvi kwakwana vana vakwana kuita 3 vaparara pagore ratabva kusvika tisvike patiri nhasi. Panofa vana pawiki. Umwe mwana akafa first week. Mumwe obva azotevera ofa futi first week. Umwe second week. Umwe wacho ozofa futi second week. Umwe chitobva azofa. Okay, umwe wacho ndobva azofa zvakare third week. Umwe wacho akabva third week, mai manje apa ndopaakatoshaya. Saka vana venyu vari kufa pawiki. Pawiki, saka ndodambudziko ratakasimuka nemhuri yandinayo tabva taenda kuredhiyo kwatilda. Ndo patakabva taonawo munhu anonamata mukati mechechi ino akabva titi aiwa uyai kuchechi mubatsiri. Nhasi uno dambudziko raramba richikura zvemadzimai achienda chandinobata hapana. Nhasi uno zvakunditambudza ndechekuti vana ndo akungoparara zvisina tsarukano, singazivi kuti havanenge vasina kurwara, vanenge vasina kudii, asi vari kungofa zvisina tsarukano. Hello guys, hello people. My name is DJ Sparks. Ndiri panapa pandiri kupa updates enyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika. Ndine nyaya ndinayo inova nyaya inorwadza yefamily iri kusangana neuroyi hunotyisa. Guys, zvinhu zvinodzimba mwoyo kuti unenge waita vana vako mumwe ofa musi weMonday, next week Monday mumwe ofa futi, imwe wiki futi nemusi weMonday munobva ashaya. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinogumbura. Saka ndevhidhiyo yandinayo panapa dandikuratidze da kuti muone, then mobva makomenda kuti munoriona sei. Inova vhidhiyo zvanga zvichiitika kwaProfet Kuda kwashe Jose. MuZimbabwe mabhidhiri ari kuitika, takaona evidence dzimwe dzaitaurwa nemavhidhiyo yakapostwa nabiggest journalist emabhidhiri. But this video haasi mabhidhiri because inyaya inenge yabvawo kuredhiyo kwana Tete tilda yanetsa yobva yazoya muchechi oyatsoona power, because this is a real power. But before I play a video, guys, this week kwa Prophet Kuda kwashe Jose kune big Sunday yamuri kuona pa screen apa. Saka mukuinvite kwa mese kuti munge muri ku big Sunday family deliverance kana mchingamete zvinhu zvikukunetsai mufamily menyu makasununguka kuti mubatane na Prophet Kuda kwashe Jose ku City Sports Center musi weSunday. So you're all invited. But for now, gonna be kwatidzei video iyi. Oyo. Dambudziko raitika kwandiri nderekuti ndai munhu airoora madzimai achingoenda. Asi ndaishauza kuti zvaikonzereswa sei ndichiroora ndichienda. Uyu mukadzi mudzimai wandinayo ndewe chinhamba 3 ndewe chinhamba 4. Saka ndaingoti ndikangoroora nevakadzi. Mune makore mangani? Ene izvozvi ndane 35. Saka 35 years maroora vakadzi 4. Ndaroora vakadzi 4, wandinaye ndewe chi4, wandatoti ndagara naye. Manengo yakaita sei magara naye? Tane makore anokwana 5 years. Alright, tsanangurai zvenyu. Saka dambudziko rakabva rabva ipapo ndabva ndashinga nekugara nemukadzi wandinaye. Ndagara nemukadzi wandinaye zvaakuitika mhuri yedu iyoyo wana watiri kunobereka ndo akusangana nedambudziko ari kungofa zvekuti pawiki paringofa mwana. Saka izvozvi kwakwana vana vakwana kuita 3 vaparara pagore ratabva kusvika tisvike patiri nhasi. Panofa vana pawiki. Umwe mwana akafa first week. Mumwe obva azotevera ofa futi first week. Umwe second week. Umwe wacho ozofa futi second week. Umwe chitobva azofa. Okay, umwe wacho ndobva azofa zvakare third week. Umwe wacho akabva third week, mai manje apa ndopaakatoshaya. Saka vana venyu vari kufa pawiki. Saka ndodambudziko ratakasimuka nemhuri yandinayo tabva taenda kuredhiyo kwatilda. Ndo patakabva taonawo munhu anonamata mukati mechechi ino akabva titi aiwa uyai kuchechi mubatsirike. Tine mhuri yandinayo muno mustudio, mukoma nemunin'ina, uyezve nemadzimai avo vauyawo pano vane nyaya yavo. Baba mukuru, inyaya yei yakunzai panapa? Nyaya yedu yakamira yakadai so. Okay. Zvadaro saka nhasi uno dambudziko raramba richikura zvemadzimai achienda chandinobata hapana. Nhasi uno zvakunditambudza ndechekuti vana
ndoakungoparara zvisina tsarukano, usingazivi kuti vanenge vasina kurwara, vanenge vasina kudii, asi vari kungofa zvisina tsarukano. Saka ndo matambudziko atiri kusangana nawo iya yekushayikirwa nevana pawiki pawiki. Nepambawo patiri kugarawo pari kuitikawo maminimini, togona kuona muhwezwa wenyoka unotendera payadhi pese, tobva tazoona puwe yemunhu inenge iri pamusuwo. Inenge yaiswa nani pamusuwo puwe iyoyo? Hatisi tomboziva kuti inenge yaiswa nani. Saka ndinozoibvisa. Ndototuma kana kamwana kangu kamusikana kakasara kadiki kari kumba, ndoti isa madhaka tozobvisa mumatime. Saka anobvisa mwana? Mwana anobvisa. Mune mbichika kubvisa imimi? Ine nditotya kubvisa, ndikabata ndisoti tikuseka si it's a problem. Sanangora izvenyu. Neizvozvo akuitika izvozvo izvi ndezvekuti munharaunda chaimo handichatofarwa nevanhu vamwe vangondipomedzera zvandine ndisina kuita, kuti tabirwa mapudzi, tabirwa chibage, asi ina handibe chinhu chemunhu. Ndo mamwe matambudziko akuitika kwandiri ekusemwa nevanhu kana ndikatsvagawo basa rikangoita 2 days 3 days rinenge ratopera basa iroro. Saka izvo ndatoshayo chekudya chaicho nemhuri, ndechekutoita kutokumbira mumaraini, ndakutozivikanwa nevanhu. Hapanawo chipenyu chandobuditsawo muupenyu. Ama ichokwadi kuti vana vari kufa pawiki pawiki? Ichokwadi. Pandiri pakashaya mwana wokutanga uyo, ndaitirwa pupu yacho ndeyehuku. Yehuku? Yehuku. Ndakatoti baba nywidhai munhu, akatonywidha kana pupu. Makaitirwa pupu yehuku? Pai? Pabhurugwa remukati. Ndakatoshaya kuti chii. Kana maraini mesa richatombodiwa, kana basa chairo wangoenda kubasa wiki ripere nenge vachisemewa nevamwe vanhu. Ndakutoshaya chii kuti ndangoberekera pasi here, vana vese kungopera kufa. Ndakungoshaya kuti ndoitawo sei. Mumwe mwana wacho wakutorotomoka kutotara masitei vamwe vanhu akashaya. Ipapa ndikutoshaya kuti angodedza vamwe vanhu ivavo, ndikutoshaya kuti pamwe anototera vamwe vanhu vakashayiwa. Saka mwana wamasara naye wachari kudedza vamwe vakafa? Akutodedza kuti mama onai pipi uyo pipi. Kana ndakafuga kana chari yake andosvika chiwemedza kuti mama onai pipi ari apo. Iyo umwe wacho akafa, mupenyu ndianenge achiti mama onai pipi ari apo? Ndakutoshaya kuti chii. Kana murume kana mabasa chaiwo tinongoswera tingodungamidzana mumaraini, kana basa hapana chaanoita. Kana chikafu chaicho mupa hamuna, zvinhu zvokungokumbira mumaraini. Kuti batsirewo tione murume anga aendawo kubasa, tigonge tiwachisekawo chenyika. Ko vamwe vacho chichiri kunetsa? Ini dambudziko riri kundinetsa nderekurohwa nezvinhu zvakatonditangawo ndakura, ndaane mwana wekutanga 1. Saka ndo pakatanga dambudziko racho rokurohwa nezvinhu. Ndinowanza kurohwa nguva dzeusiku, asi pandorohwa nezvinhu izvi ndinobuda ropa mukamwa nemumhuno, ndobva ndakaita semunhu akutobuda mumba ndichitomhanya semunhu akutorasika njere. Saka ndo dambudziko racho riri kunyanya kundinetsa zvekutoti kana mwana wangu izvozvi ndangozomusiya hangu, but dambudziko racho rakutonenhaira nekuno mwana. Saka ini zvakutonditambudzawo kuti ndoitawo sei, nokuti dambudziko iri handisiwoziva kuti riri kubvawo kupi kana zvichikonzerwa nani. Munorohwa nezvinhu bva maita sei? Ndotobva mumba ndichitomhanya zvokuti kunzvimbo yatinogara ine makomo, ndotomhanya ndotozobengenuka ndakuimwe nzvimbo zvokutoti mukadzi wangu akutotya kana kurara mumba chamo, nekuti ndianoona dambudziko racho parinondiita munguva dzeusiku. Mukarohwa nezvinhu munongobuda mumba muchimhanya? Ndotobuda mumba, mukadzi wangu anenge achiedzawo kuitawo nezvepaanogonawo kuzora sauti kuita sei, asi pandinenge ndakuedza kubengenuka mukadzi wangu anototizawo nevana, nokuti anenge akutotyawo kuti pamwe ndogona kumurwisa panguva yacho anenge ndakurasika njere. Saka pamwe pazvinokubatai
munoenda nzvimbo dzakaita sei? Makamboita sei? Chii chakamboitika? Makambowanikwa muri kunzvimbo dzakaita sei? Pazvakatanga ndakamhanya ndikaenda kunobudira nzvimbo yekuti yandakamhanya yacho ndakabudira murwizi chaimo mamundone mvura ndaitoita sendine chinhu chandikurwisana nacho. Kwamangwana yacho panguva yandanga ndabengenuka ndakamuka miri wese wakazara minzwa ndikabayiwa murwizi yanga ndiri. Baba, ihope rizamutaura kuti chii? Haisisi hope, zvinhu zvinotoitika panguva iyoyo pazvinenge zvandibata panguva yandinorohwa nezvinhu zvacho izvo, ende zvinhu zvacho handinyatsoziva kuti chii nekuti zvinowanza kundiita nguva yeusiku. Mukarohwa nezvinhu, pamakarohwa nezvinhu makanopatika mamurwizi? Ndakatopatika ndamurwizi but ndandisina hembe hembe chaidzo ndakapfeka nekuti izvo ndakutotya kurarawo mumba ndakatobvisa hembe ndakutorara ndine hembe nguva yese nekuda kwedambudziko iroro, nokuti handitorina mufaro izvozvo kuti nditsvagewo kana basa chandototya kuti ndikatowana basa racho ndisati ndaziva kuti dambudziko racho rapera kana kuti harina, ndinogona kundibata ndiri kubasa kwacho, ndinogona kungoenda nekoko nekuti vanotaura vacho vanobatsira vanenge vachiti dambudziko iri. Alright. Nai baba, matimi makabatwa nezvinhu izvi rimwe zuva ndobva matiza mumba? Ndizvozvo chaizvo. Ndobva mapatika mamurwizi? Ndizvozvo chaizvo. Musina kusimira? Ndisina kutombosimira zvokuti ungoti unongori usiku chete ndozongodzoka nekuti unongori usiku, asi dai ari masikati ndogona kusatodzoka nekuti nenge ndisina kana chekutoti nenge ndakafukira. Amai havana kuzoti makabuda sei mumba? Amai avo vanenge vatomboziva, vanenge vachitomhanyirawo kuna iwo mukoma wangu vari panapa wakuti wamhanya unovaudza. Pamakangorikana mabuda mumba muchimhanya makabatwa nezvinhu izvi, mai vakazviona here kuti mabuda? Amai ndivo vanotoona nekuti ivo vanototizawo panguva vachitotsvagawo pekuti wahwanda vachida kuona ndiri kufamba sei. Saka pakubuda kwandinoita ivo vanozongoti regai ndienodedza amai avo kuti igone kuvatsvaga, but panguva yandinenge ndaenda kwandinenge ndaenda ndinozoita semunhu akabengenuka zviye. Saka amai acho yavanodedza kuti ibatsire ndeipi? Ndivo vamukoma wangu vari apa vari panapa vari kuwana pupu iri padho avo? Tingoriwo tese tine matambudziko, hatina chinhu chinotiwo chinobatika mukati meupenyu hwedu. Saka chabatsira umwe ndiani pakati penyu? Tese tingoriwo marombe papa, totositaurwa tese tingori marombe, hapana munhu anotiwo ari kuenda kubasa patiri panapa, tese tingori marovha tongoraramawo nezvongopuhwawo. Zvototoshaya kuti anokumbira umwe ndiani, nekuti ininiwo dambudziko rinowanawo inini anenge asinawo mari umwe wangu, ininiwo kana iye akanga ane dambudziko handinawo mabatsiro anomuita nekuti mari yacho nendisinawo. Saka tese tingori vanhu ungotiwo tingotsvagawo rubatsiro dai tagona kubatsira. Ndosaka takatozoendawo pamhuri yeZimbabwe paredhiyo kuti dai tikakwanisawo kuonawo munhu anotibatsira, nekuti tataedzawo nekutotengesa nemagumbeza chaiwo kuti pamwe tingabatsirike mumatambudziko edu. Zvototi izvozvo nemhuri yedu hatitotinawo zvekufuga chaizvo. Magumbezi makaisa kupi? Takatotengesa tichitotiwo pamwe tibatsirike, kana pekutorara zvida kutorara pasi, hatitotinawo pekurara. Magumbezi anotengeswa kuti mubatsirike pakuti kudini? Vamwe vanenge vachiti dambudziko ndorigona, asi anenge achidawo mari, sisiwo mariwo tinenge tisina. Saka tozongomuti tine magumbezawo, tine zvatinazvowo zvatinenge tinazvowo panguva yacho, ndo zvatakatozotengesa kuti pamwe tingabatsirike, but zvakatoramba zvichingoitika. Saka magumbezi hamusisina? Izvo tingori vanhu ungoti papa tinotongodhonzerana nevana kajira katinenge tinako kekufuga, hatina kana magumbeza izvo, tongori vanhuwo papa. Konai mukoma vari kwekutanga muri kugara pai izvozvi? Ipapa zvinhu zvakatobviswa pamba nemunhu ataincheketera payadhi pake, akatoti bvai panapa handichade kuonai matambudziko enyu ari kuramba achingoitika pamba pangu, saka mhepo inosara pamba pangu. Okay, you want to pray for them, and we believe with God nothing is impossible. Do you believe that? Yes. These are small problems. These are small problems. These are small problems. I want to pray for you, my brother. Chachusa imi mudiki. Ndirakunamatira kuti muone kuti zviri kubva nekupi zvinhu zvimukade kuziva. Hatingatode kuziva nekuti ndatotambudzikawo nekuti zvakangotangawo ndatokura ndaane mhuri. Saka ndakutotya kuti ko mhuri yangu izvozvi mwana wangu chaakutoitawo the same problem iyoyi. Mungade here kuziva kuti zviri kubva nekupi? Ichokwadi ndo dambudziko rakatoti magumbezi titengese mubhedha titengese, nekuti maprofita aiti aiwa tinogona dambudziko, asi waitipera kuti dyira mari pasina chafamba.
ukoko handichaziva wangu but chega tinamatirei kuti vaone chatiraona choti vaite sechiti vaone vazive where you are coming from with your problem. Maybe it was not the time. I believe this is the time that God wants to set you free, right? So I want you to muchivhare maso enyu dakuda matrai muchakotsira mugorota muchaona vari kuzvikonzeresa kuti ndianani muchavaona ipapapa dakunamatai muchakotsira muchabatwa nehope ipapapa mugotorota mugotoona vanhu vari kuzvikonzeresa. Father, in the name of Jesus, I command him to sleep right now. Sleep right now. Sleep now. Ndoisa hope pauri izvozvi. Everything written about you is great. You are great, yes, you are. Holy One. You walk upon the sea, you raise the dead. You reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. Oh, sing, oh, you are great. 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 Oh, you are great. Sing, you are great. You are great. You are so great. You are great. Everything. Ati kudini? ndanga ndichita se ndiri kuona vanhu vanga vakaita se vakaungana asi vanga vakahwandisa zviso zvavo handina kuzoona kuti ndanani asi vaita se vanga vari pakati pemoto. Vanga vari pakati pemoto. Mamushona makamira ipapa? But zviso zvavo vanga vachitanga vakakotamisa zviso. Mapedza kuona ndabva ndakunamatira izvovho zvapera handika? Chokwadi dai zvaita sekudaro zvipere. Fare maso enyu. I command you to sleep right now. We worship you today. We give you all the praise. Here's a little to you. We praise your name. We raise our voice to say, oh, everything, everything written about you is great. Worship you today. We give you all the praise. Here's a little to you. Raise your hand. Raise our voice and say everything is great. Oh, come and sing, say you are great. You are great. You are great. You are great. Say you are great. You are great. Oh, you are great. Sing you are great. You are great. You are so great. Lift your hands. Fugamai. Fugamai zvenyu. Fugamai yenyu. Ya mese fugamai. Mwana wenyu ari kudiwa ndika? As soon as possible, before the week ends again,
Anditika? In the name of Jesus, we stop whatever zvanga zvichiitika pamuri. Kubva nhasi, you are all free. Kubva nhasi, you are all delivered. Kubva nhasi, you are free in the name of Jesus. Do you believe that? I want to see you after service. You are free. In Jesus' name. It's done. God bless you.